waka wiza waka kunda pinda mumuvaro musandiwa mwari chizo rora zino waka wiza waka kunda ose muskara Jesu. Tinotenda Mwari nokufambiswa munyasha dzenyu kusvika pamusha uno. Tinoti ngarikudzwe zita renyu Ishe. Tatenda Baba zvino zvataakuchienda kunoisa murandakadzi uyu paacharindira kuuya kwashe. Tinoti ngariwongwe ribatwe neutsve nezita renyu. Ita mbiri nekukudzwa zvipiwo kwamuri muzita raJesu Kristu Ishe namuponesi wedu. Amen. Ndofunga panguva inoyi. Ndangoenda kuti tinoradza munhu wedu zvimwe zvese zvizhinji zvinozouya zvoitwa hanzi vanhu vari kuenda kuvashoma hakusi kuenda vanhu vese zvatinosiita kare zviyazvi kuri kungoendawo vanhu vashoma-shoma vamwe vese vari kusara kuno ndatenda hangu ndiwa Mwari chizorora zvino waka wiza waka kunda pinda mumuvaro musandiwa Mwari chizo rora zvino waka wiza waka kunda pinda mumuvaro Gentes puedes ver desde desde nekurasikirwa nehama yedu ini ndoni sekuru madziya ndiri tsanana pachitati saka tikuda kweuchidzana pamusoro pecovid tiri kuti nhamo yakanzi inofanira kunge ine vanhu 30 zvichidzika saka so far ndiri kuona panapa vanhu makawandisa handiti tinokumbirawo kuti vasiri hama dzepedyo kana kuti vanhu veraini vasuduruke musandiwa Mwari chizorora zvino waka wiza waka kunda pinda mumuvaro musandiwa Mwari chizorora zvino waka wiza waka kunda pinda mumuvaro Gentes puedes ver Spread it in.
ano zarwa iye anokura asi kufa kuchauya baba garai nesu munu ano zarwa iye anokura asi kufa kuchauya baba garai nesu shendiswedetseki Nu, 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 nu
Side de coco, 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 Okay, it's all right. Got it already.
Banana mai panguva ino regai ti kumbira mfundisi vanamati baba wedu amasimba ose mustara Jesu tinokutendai Mwari wakanaka ndopata svika pano nemutumbi wemwanasikana Elizabeth uyu tichinamata kuti Mwari pacharira hwamanda ndopa achamuka achibva apa tinotenda Mwari wamasimba ose kiti simbisa zvinokusvikira basa iri rese richipedzwa muzita ra Jesu Kristu ishe namponesi wedu amen ichaverenga mapisarema vakorinde chapter 5 kutanga chapter 5 ndokumbira musike vadusi moyo yedu yakanamatira muviri uyu nokuti unotirangaridza mudikani wedu waigara mauri
asinguo chete ya sakara ya kururwa nemdikani wedu na izozo tinouremekedza nokuda kwechirangaridzo chemumwe wedu zvino tinoudzosera kwawakabva tichitarisira nekutenda kusongedzwa kwomuviri wakakwana uri muna Kristu Jesu. Na izozo sezvazvakafadza Mwari wamasimba ose mukurongedza kweuchenjeri hwake kuti abvise mweya weuyu hama yedu wafa munyika ino, tinoudzosera muviri wake kuvhu ivhu kuvhu, dota kudota, guruva kuguruva, tichitarisira kumuka kwavose nozuva rekupedzisira, uye tiine tariro youpenyu munyika inouya muna Ishe wedu Jesu Kristu. Pakuuya kwake kwechipiri nokubwinya kukuru kuzotonga nyika nenyika, nyika negungwa, zvichabudisa vakafa vari mazviri nemiviri inoora yeavo vakavata maari, vachasandurwa vachifanana naye nomuviri wekubwinya nesimba guru raanoisa zvinhu pasi petsoka dzake. Ipapo ndakanzwa inzwi richibva kudenga richiti, nyora uti vakafa vanofira munase vakaropafadzwa kubva zvino. Hongu, ndizvo zvinotaura mweya, kuti vazorore pakubata kwavo kukuru nokuti mabasa avo anovatevera. Igai tibatangokumbira DP vedu vatiisire ngoni. Ngoni dzaIshe wedu Jesu Kristu. Kuwadzana kwaMwari Baba nerudo rwoMweya Mutsvene zvive nesu tose kudzamara kuva kusingaperi. Amen. Amen. Tichakumbira veuka mamadzimai ari padhuze vasingazoisi ivhu nefoshoro vauye vakokanda ivhu. Tingoti nekurunza imwe foshoro mukati. Tinotenda. Isu tagumira pano takusiyira nguva kune vanotiitira basa. Thank you.
Pasiri, tapir, cine nu tipere? Gumboram darara toia nepa duze duze va nana tompe ion. Ia uisa, ia uisa. Ia ke. Apa pomui anu sensa lifting? Hmm, doar. Nu vana cu Nindini ndinonzwe ndinzwe mazuma. Tavabe kwati 7 mumama wangu. Saka kwezezi paenda vatatu sara ta janura 4. Uyu afshaya ianzazi anunzi Elizabeth Mazimba mukuru. Elizabeth Mazimba mukuru akakura pa chapa mazimba patakorera. Apa kudaro agaenda cu arai cu sanga basi. Eu pagasca ceva nana nimurumu ake. O pasi doodo amusi doodo. Paga gara nimurumu ake o gara navale ja bata. Ie murumu ake nu baso sha. Aga zo sara aguriri tira vanu ake ariega. Chengesa maswisi makuwa kora chingwa. Nume zgada zuma doi. Ai singur acienda cu sau ta cu ajutor timp să mă duc la cine pune litra în oate. Acienda se mai atac show. Mu nu enga se navunia, mu primire. Mu nu enga se gana un van, ne van, coma ne van. Mu nu enga se da kete cu ti ia camira sei, enga se da mu zese. Anușa, na nu ana, enga singur fără tese. Mu nu Zakare, engaji fara zvichechi, munengaji na zvichechi, aje tazema zvichechi,
akazoti adaro vana vake vakayaruka vachibva vaenda ku UK vairi mumwe chete akashaya vanhu vakoma vacho vaenda ku UK saka adaro inga achibatsirwa nevana vake zvimwe zvinge zvichimunetsa chikafu chii zvimwe iye achizviriritirawo pachake haana kumira kusvika azosvika panyaya yokurwara arwara kudaro so chokwadi tashamisika nekufuru kwake kwaita short illness akazobvunzwa kunzi ashaya tadaro takatambudzika zvikuru nekuti tive tinomutakura kuuya kuno tazoda tazoita mukademe tatazotakura panzira dzedu kuya kuno inotanga joina nyaradzo nyaradzo kainoda kubatsirwa oga kuti makura zvezvi akuita sei zvaakudora saka newaya ndinoti inini vese nguva ari pano vaizobatsira vaizokuta otingia hanzvadzi yangu tinovatenda zvikuru vafundisi vekwazaoja vakaita basa guru vakanotora amai vedu kunhigirike kumarondera kumaosekwa tinovatenda zvikuru semunhu ainge ari kufambidzana neva nevafundisi zvinhu hazvina kutomera zvinenge zvachirerukira pamusoro pekuti rudo rwakanaka kana uri kuna Jesu zvinhu zvako zvinofamba zvakanaka tasvika pano pamadzimamuto taona mhuri yese yakazara iri pano yakamirira kuti vavige mufi nemareporters venguva ari pano nevecheche venguva ari pano zvisinei hazvo kuti vazhinji havana kukwanisa kutovaya pamusoro pekuti ihosha yakatora mufi naizvozvo tazouya kuno kumarinda tikaradza hanza dzedu tikaita zvese zvataita tinokutendai vareporters nevamwe vese vauya pano nebasa ramaita aiwa tinotenda ini ndini mukoma amai chidodo ndini mukuru mumba mavo mumba medu vasikana tenge tiri 4 vakomana vari vatatu obva kwatanga kuenda musikana number 3 obva kwazoenda mukomana nhasi kwaenda mai chidodo tinonzwa kurwadziwa chaizvo vachidodo munin'ina wangu tenge tichiwirirana zvese zvinge zvichindinetsa ndinichizvitura kuna mai chidodo munhu anga ari furii kwandiri kana iyewo anga achitaurawo zvaanoda kwandiri sisi zvakadai ini ndichitaurawo munin'ina tichironga pamwe chete nevana vedu takabatana teitakabatana nevana vedu hapana anoziva kuti mwana uyu ndewamai chidodo mwana uyu ndewamai favai vana vedu takavafundisa kuti hakuna amai nini hakuna mai guru munhu wese anoti mama hakuna anoti mai guru aiwa hakuna anoti mai nini vana vedu vane rudo nesu havatisarure vanongoziva kuti aka ndikaona mwana womunin'ina wangu anoti mama kaona mwana womukoma wangu anongoti mama tenge takabatana tarasikirwa zvikuru tiri kurwadziwa nekuenda kwomunin'ina wangu oshaya kuti ndichaita sei inini ndenge ndiri munhu wekuti nechiti ndikaenda kuHarare ndokumba kwandenge ndichisvika tosvika ikoko sisi mauya ndoti a ndiri kudzokera nakuyazi kuti ngaiwa sisi chimbogarai rakapera pamberi ndakatyoka gumbo akafamba neni akandirapisa gumbo ndikagara 6 months kumba kwake imba yangu ikazotsva ndikarava nokuti a dai ndamboenda kunoona kumba kwangu vakanditakura nemotikari nasekuru tendekai namai chipatiko vakaenda neni kumusha ndikanoona kumba kwangu kutsvakwa kwakaita vakati zvaserera kamukoma ndikati aiwa zvaserera vanin'ina wangu ngatichidzokerai ndinogara ndarwadziwa ndikushaya kuti ndichaita sei namai chidodo vana vari kungochema vana vari kunze vese havana kuuya vatadza kuzoviga amai vavo varingofona vana vachichema kuti mama tarasikirwa pange vekusouth africa vengo vachidya chese chese chekuno kuzimbabwe vengo vachichidya chichienda namama vavo mai chidodo kana ini zvimwe zvandenge ndisina vaenda vachinopamidzirwa kumbare vachitenga sisi zvikaizvi vachienda vese nevaroora tarasikirwa anga ari maunganidze vakarera mhuri vakarera nesu vana vangu musikana mukuru akarwara
achisenza kubindura vakanomutora akauya akaponera pamba pao akadzokera kubasa akazoenda South Africa akanorwara ariko akafonerwa nemwana wavari ku South Africa musikana anoti musikana wangu mudiki akati mama mwana nyari kurwara kunouya muzomutora vakandifonera ini ndaiwo kumusha sikansisi uyai vanombonditaura kuti ndozviriko akazoenda svika pamba sikansisi ndiri kuenda mangwana sisi nyarai vanzi vari kurwara ndiri kunotora sisi nyarai maikeke vafona kuti sisi nyarai vari kurwara vakanomutora vakauya naye tikafamba nemwana wedu tikafamba nemwana wedu kusvika mwana wedu akaita zvakanaka nanhasi mwana wedu ari kufamba tarasikirwa tarasikirwa chaizvo muriri kwamadzimba amuto tarasikirwa anga ari muriritiri wedu muchengeti wedu chipanga mazano zvinenge zvakunetsa kwamutaura kuti ndaneswa nechakadai nechakadai ndopaita sei kwapa anga achiti mukoma mukadai mukadai zvinofamba tarasikirwa hatizo kuti tichaita sei. Thank you.
Moyo.